zwaika kana uchinyenga mukadzi wemunhu unofanira kuziva kuti uchikwira uchidzika imhosva iri kuita wakomana kabatwa unoshanda mhosva unofanira kuziva. So kana uchida kutora mukadzi wemunhu, this is the best advice yaunowana kuna Chief Mutasa, and it's true. Even biblically kudhara waitoti kana ukatobatwa unototakwa nemabwe. Ike zvino izvo vakungokuripisa zvawo mombe 3 4 5 zvakuenderana nekuti wanga wakaprotectewo zvakaita sei, but that is reality, that is the truth. So let us simply respect other people's families. Let us simply respect other people's wives. We can't destroy families and lives because of that. You know, when you destroy lives, ukatora mukadzi wemunhu akakarambwa, vana vakutokurira uterera, ende vana iva vatoaffectika. Vana vari pana baba nevana vasiri pana baba havambofa vakafanana in terms of kuchengetwa kwavo. Ndochokwadi.